Mukomana anonzi Chatunga Mugabe wamuudza kuti aiwa ndiye mwana wa the late kana former president wenyika yeZimbabwe RG Mugabe waya achifaya magunshots aiwa aupa mawarning shots kuna advocate Nelson Chamisa. Vanhu vatoshamisika kuti aiwa courage dzekutaura zvinhu zvakadai anodziwanepi mwana muduku kudai. Panapa anouya aiwa achiandamaina aiwa maforces kana maattempts kana courage iri kuitwa nevanhu munyika yeZimbabwe vadasa change. Sanapinda mashoko anobuda achitaurwa achiganziwa panapa doti boa subscribe like turn on the bell icon. Tivina paendo pake Chatunga anoposta this picture yeZim1 oyanyora achiti Nelson Chamisa will never ride on this super vehicle. Zim1 is for those that walked where lions walked. If not that, then forget and relax. Zimbabwe is different from a lot of countries. Chinoera chinhu ichi, learn or perish. Anoposta picture rore Zim1 ramukuona achitaura mashoko awo ari kuyachitsika madziro achiti awo Nelson Chamisa ahafi akadhiraivha this vehicle, haafi akapinda muthis vehicle inonzi Zim1 achiti aiwa inopinda pane vanhu vakafamba vaifamba shumba. Mashoko anotaurwa pana vana Chatunga Mugabe atiri kuona kuti aiwa ari kuzama kuti Nelson Chamisa aiwa aita mudiki pachinhu ichi. As we all know, people aiwa vava tired nethe regime, vava tired nethe ruling party ZANU-PF vachiti aiwa takumbodawo zviri nani, maybe tikamboona pakapinda vakomana veopposition zvinhu zvikaita nani, nokuda kwokuti yes, people they are not focusing on this Zim1 because Zim1 aipi vanhu chokudya, Zim1 hainaisi mvura, Zim1 aipi vanhu mabasa. Panapa vanhu vakuda change munyika yeZimbabwe vachiti aiwa pambopinda another new government zvinhu zvikaita nani. Mashoko atinoona kuti anenge achibva kuma-citizens. Atiri kuona panapa kuona Chatunga Mugabe vachiganza vachiti aiwa Nelson Chamisa hafi akapapinda. Ime munoti kudii pamusoro pemashoko ake ari achitaura awa? Pinda comment section medu mudza mafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell.